unotozoona kuti kana bodo panenge patori nebhukusa raganda bwinenge bwiripo nokuti wakatarira zvinoitawo zvasikana izvi zvinoposta mapicture paFacebook paya ka zvino vakomana vechirungu wotoona mai vacho mumacomment section vachiti ndiye mugwasha wangu here ko wadini wauya naye tamumubikirawo jena muporeso wotoona mai vacho wototora picture yayo wototora mascreenshots wotoenda kwamufundisi nepicture yayo wotoona kuti mamuona here mwana wangu nemukomana wake uyo wechirungu wamufundisi paipo wototi makomborero munamato enyu awikwa minamato enyu awikwa wozoti matebhu yachinja manje musikana uya tongoti dai akaposta nepicture yemuboy utozoona comment section mamudhu yachinja wotoona mai vachoti ndiani waona ipapo chipfambi chauna ndechipicho chipfambi chaunoita ndozvandakakutumira kuenda mhiri kwomakungwa zvokwadi kuti uite chipfambi paFacebook waweganda demaso chaachipfambi utozoona kuti pane bhukusa raganda bwiripo utoona mai vachotora screenshot kuenda nayepo kwamufundisi utoti ndaise moni mashuru ari papa mufundisi utoti zvimadhimoni regai timunamatire tibvise svina iri papa pane mwana wenyu utoti svina nti wotoona kuti pane bhukusa raganda sedai matoo paindependence pakadai ana amai makwanisawo kutivo mutisunungurowo kwete kusununguka panyika but kusununguka mupfungwa nokuti nokuti mwana weganda rechibhoyika chachipfambi kana wavo vechirungu vamaona here motofembedzana maraini maitiro akadai regai zvokwadi hatidi kusara raganda bwakadero tite kuti zvinoitawo vechirungu izvozvo zvamunovabvumidza isusu vechibhoyi ngatitoitavo tobvumirwawo ndo chaizvo zvinodiwa paindependence pakusununguka mupfungwa anokuti patorere problem chaiyo.